ratakashandisa paalbum rakapfuura rekuti Simon Mutambi and Cobra Kings zita ndiroro chinongochicha kuzasi kwacho. Last year but one takati saka apa tayanesa nyowani tiri pamutsetse tokotangira pamutsetse ipapo handiti kanyacho iri kuti tiri pamutsetse pacho because tokona kuona muono siriyo pakanzi tiri pamutsetse unogona kufunga zvauri kufunga iwe but mutsetse wemakomborero tiri pamutsetse wedenga botakamirira pamunorobhabhadza vamwe wonaisa mazimbane nimundionewo unotozongonzwa kuti ave nemimba iye zvinomufambira voseiko baba unotozongonzwa kuti ave nemari zvake zvinofamba seiko Mwari kana zvinefevha Mwari nditange iwo ini zvinefevha yave nditange ndayavura ndayavura Mwari